Pachuru Changu, Pachuru Makuva, Pachuru Vilaya. Nyatinayo, Joy Nyayam Gan, Wemunda. Ningango to Dzake is Jomanchan, Timone Kaistri Kachka family guide. Nyay Yakati Vire Mashuri Sakatangira. Babongo ndwangu achirisabu bali wapenyu zakaita wamaziya musha yavo nemiti yedu ziri padhuze nepadhuze. Pakaitika nhamo yanga iri nguva yechirime tokubva padi pavigwa munhu, asi munhu akavigwa mumunda muchuri chiri mumunda medu mazona ana baba vachiri vapenyu. Ipapo wana wanakwanisa kuenda kune nhamo tione zvakamira sei uzonzwanzi kumunda kwenyu kwakatodi kwakatoigwa munhu muchuru. Ana baba vazoenda kuyo vakaona zvishuwa chi sakaitika koimi inda aiwa vakataurirana aiwa ipapo tino urombo zadi zvakakanganisika. Panguva iyoyo vanga vari sabhuku vanzi vamashaya mombe ndevanga vari sabhuku vawirirana aiwa zvakanganisika, asi tikuda kuti zvinhu zvisazoenderera mberi futi mazona vawirirana. Asi pakati kasaizvozvo futi munhu ndikushayika ndikuvigwa futi pachuru paya kusvikira ndo pakazoitwa dare. Maona paitwa dare nababa vakati manyitaisai munhu ko munhu kana avigwa uchafukunura munhu here, asi chaita saka zvatakuita manje takuti tabvira kare tichitaurirana zvinhu zvikuramba zvichidzokerera. Zvatakuita manje takuti zvisinei imi zvamaviga vanhu kuri kuchuru nekusaidhiko imi muchigumira ipapo, asi kuchidi churu taakukamura nepakati chimwe churu choramba chiri kupati yeminda yedu. Vawirirana saizvozvo zvaita saizvozvo right. Tazoti garei futi vachiri vapenyu baba vamaziya iye akakanya zidhina zimba yake yezviagere kudhuze nechuri ichocho kwapaitwa zidhina. Kwaitika nhamo futi tikuenda zvoona kupa ndono hovhona kochi baba vachiri vapenyu tasvika paitoona tataurirana baba vari vapenyu baba ndiripo ini vakatotaiwa tiri urombo vana vanokanganisa mupfakozi hachadi achika tikati alright ndizvo zvaitika, asi chiparadzai pa ukwavachera gombo mahafu ese mupase muzere pakara right zvaita zvakanaka. Apa waya yanga ichiri kusaidwa yanga iri right. Tazoti garei ndozoona pamakuva payo tikati pamakuva zvinyu munofenzereza kuzi makuva ndeini mufenza yazofenzwa waya nekumakuva yabva yafenzwa ichipinda nepati yemunda manje mumunda wedu manje pati manje yasvika ipo paya vanhu vangotiudza vanhu vanenge vachinzwa matimano izvo munda kwenyu kwakadai tazoita saizvozvo. Wazoti ana hanzvadzi dzangu manje vakuda kuti vanorima mumunda umu ndobva vatotora zamini kuti ayadi arime vasvike paya bona inga pakaiswa fenzi yakatopinda pati yomunda toita sei vakanana zamini akati kwana ambuyo ndifunga vatomhoresana namuriwo mukati muriwo muchomucho inga mukutotaura navo koma madi kuvashedza mavabvunza mazona ndikubva vatoshedzwa muriwo wavo muriwo uyai pano vauya paya muriwo handichitaura toda kurima mundo wedu zvino tiri kuona kamakaisa fenzi yakasvikawo zvino tinorima sei. Vakabva vainduka muriwo
anasisa kutaura ndiri kuHarare anzi vakavinduka muda kuita sei vana vembwa manzo vana vembwa ndiani wese wamunoda shedza we pano kana ari chief kana ari kansela kana rani ndawe pano shedza ibaba yenyu vayo vawe pano munda ndo wangu ndikuenda kasvika ku shedza ibaba yenyu baba wangu azarwa 1922 anditi shedza ibaba yenyu vawe pano size yake ndawe pano right ndichiti brief ndikakuti taure mvishara nzvimbo yavari nzvimbo yani yamutsi asi madzitateguru edu ekare vaiwirirana pakugara ndokupiwa madzitateguru avo ndo nzvimbo yavari kudi yavari kugara ipapo tosiya ipapo vakandifonera ndi kuHarare ndozataitwa kuno chichichi ndikati no it's okay imimi siyai ipapo musaparimi chirimai pangu ndichazouya nzvimbo yeisiyei short tractor yakarima yakadi pakasiya ipapo ndo pandikazoona mhan'aro wakunani kuna sabu Chitengu kuti ndo nyaya ichi iripo shuwa dare rakaitwa sabu Chitengu vese vanga varipo nemakurukota vavanhu vese varipo vakabvumirana ivava vakatobvuma kutoti shuwa ndine urombo nezvandikadi zvandikaita aiwa wayangu ndaakudi wayangu ndaakubvisa ndobva ndatogara mazuva ndotodzokera ndikatoona shuwa wayachi wayabviswa ndikati aiwa vadi vateerera tofamba iye zvino manje tisati taiva totonoriramo ndoona waye yakadi yadzoserwa futi semu yacherwa waye apa manje vachera zvokuti pane nzvimbo tingoti sepanzipano pane nzvimbo yaipfuura yanga iri utachana but yaipfuura nekuseri kwavo nokwakaita gadheni ichitenderera yaipfuura nevanhu kuti vakwanise kuti iyo vabva vaivhara mazoro vanhu vachakwanisa saka vanhu vakutoita nzira iyezi ndikakuudzai pakarimwa ipapoka but makasvika zvinezvi pane highway vanhu vakutofamba ukamuremureo amhero kuti muri kubvunzana zvine zvekutaura mukuti humberera tete pamusoro yemakurukota pemwe mose muri kunzwa baba vakwira hamana kuti regerai titange tatsanangura kana tichibvunza kuti tinoda hongu kana kuti kwete panyaya yoga yoga ndiyo inonzi plea pachirungu unoibvuma here hongu kana kuti kwete ndokuti tiende pamberi zviri pamutemo izvi saka musakatika mare zvenyu kuti vamwe vanozoenda vachiti tinomanikidzwa kuti titaure iyoyo hatigone kuenda pamberi kana musina kutitaurira ipapo tinogona kutoisuspenda nekuti maramba kuti pabude pachena saka zvizivei nyaya yese tinoda play mureva ipapa mhosva yamupomberwa mune bvuma here kana kuti hamuibvumi kwete ndiri kuiramba mhosva yakundipomera itaura itenzi pamusoro sekutaura kwavaita pekutanga mamba vataura vakati ivo ndakavatorera munda pamunda pavari ndakavatorera vari kuti pakavigwa hama dzangu ariwo ndo Pachuru pandigere inini ndakapirwa nababa vangu namai vangu munda wavari kutaura uyu ndewababa wavo wavakapiwa vari kurima pane bhuwa rekutanga rava kutaura baba vavo vanga vatoripo ndikuti vataure kuti pakagarwa dare rekuti pavigwa munhu ndepapi vakataura nani nekuti vari kuti baba vavo vakataura nesu isusu kuti taviga munhu Pachuru chemunda wavo ivo ndopanoda kunza kuti nhai mupakose baba venyu vakataura nani pazo pane makuva maviri ka rekutanga ndira 2000 rechituru racho ndira 2007 pane makura ndibva vataura kuti takagara dare isu nemusha wedu isusu naivo kuti vakagara nani vachiti mavigira munhu pamunda wedu regai tidai mureva tisati maenda nawingipo ndeyekuti vari kuti mumunda mavo ndo mune churu ndizvo churu chiri mumunda mavo ndizvo zvo churu chiri pamugano ndopane makuva edu isusu alright tomboti churu chiri pamugano right muiripo ndeyekuti sabhuku nekomiti vakauya
paground. Wongo. Makanga muripo kai. Wongo. Makabvumirana. Wongo. Zvamakabvumirana izvozvo ndozvamakateedza here? Pamusoro. Pakabviswa waya yamweni sekuti tiri pamuganga. Mirai. Sabhuku auya nekomiti. Vasvika paground. Vakasikuonorora nhau idzi. Pamwe chete pokuti motsa imima. Sabhuku akauya apo ndisabhuku wenyu futi. Akabva asikusvika pari kugadzisa nyaya. Hatiti mapauro. Zvino sabhuku wenyu zvaari kugadzisa nyaya nemi. Makabva mawirirana. Zvamakawirirana ipapo. Waya yakatobviswa yakaenda panzvimbo pakataura. Ko kuchidinura kwakazoya pa. Pamusoro. Waya kuti ibva apa. Sabhuku takatotanga tataura semusha. Vakati muzokurubvisa waya kuda kuti paite neroad. Pafambe road. Pandakabvisa waya ndipo vakumbirwa apa. Vakati waya yabviswa. Ava vasiguru sabhuku. Waya yabviswa takukumbira road kuti semusha pachiva neroad apa. Murege kuita chi? Gavakava. Inini handina kurima kunze kwava kutaura. Saka pamakadzita kuda kuti tichita road. Kuda kuti imakumhiri kawo. Saka kumhiri kwenyu kwazodzoka kuno kusi. Inani waipairi ndipapo pairi. Ipapo paida kuti road. Pamakawirirana. Patakawirirana nanhasi ndo paitori. Izvo zvikutaura kuno. Right. Imimi mfako. Changamini. Pamakawirirana kuti waya ive iri ndo pairi. Kwete. Makapesa kuenda Ndingatoti ndikasika zvangu seusiku asi ema rimwe zuva chairi. Adzimai angu vari pano kupurira vakatenda. Vari kupi? Vari pano. Ngavauye. Vari pano. Ngavauye. Ndezvimwe chakati ndisakisi. Zvamakaenda kumunda imimi nhau ichitongwa nasabhuku ndiani akanga ari? Varipo adzimai mamunavo. Alright. Kana mamuna adzimai varipo. Unonzi mushoto. Varipo. Right. Amai nhau yatiri kuda pano ndeyekuti musi wamakaenda sabhuku aripo. Sabhuku aripo. Waya yakabviswa mushure mokunge mawirirana. Yakabva yanonzi iri kufanira kuuya apa. Munopaziva panzvimbo pacho. Imi makawirirana nazvo. Zvino imimi ndimabvako marumwe zuro uno. Here makasikuona pakataurwa pasiwo pane waya. Yadzoka kuno. Hopa yakabviswa ndo payakadzosera. Zvino imimi makazoenda here kuda sabhuku kana kubvunza sabhuku kuti nhai sabhuku nhau iyeka zvayazoitwa. Makadaro. Sabhuku ndokuti kudii? Sabhuku vakati inoendai mudi munotaura nemunhu senyaya yatikati yatikakona. Ndokubva ndati sabhuku kuonera kwangu inaziite kongati iwe yakunetsana nemunhu udzokera futi kuno munhu wekuti zvakati. Saka sana andikumbira ino sabhuku endai munotaura nemunhu wenyu kuti kweiwo wazoita sei kudzosera pakare. Saka sabhuku wakazotaura nemunhu here? Saka sabhuku vakazondiudza kuti zvinhu zvinenge zvadi zvaramba nyaya yenyu ndaende chi motoendesa kudai ngaende mberi. Saka maona tadzoka pano. Saka in other words zvakanga zvatongwa nasabhuku wazvifudza. Ko imi makafudziri zvakanga zvatongwa nasabhuku? Sabhuku vakakumbira protocol kuti tatabvisa waya sevagarisana ngapachiita road. Ngapachiva neroad. Waya yabva iyi ngapachiita road. Ava vakaramba kati hazviite kuti pave neroad. Alright. Ndikuona apa nevamwe vane road. Amai simukaito kufunga pane zvamuda kutaura. Avari kufunga kunde. Ayo, taurai tinzwa amai. Taurai muri papa. Ndimani? Ndina mai mazviyo.
zvakaitika kutaura chokwadi pamberi paMwari. Vanhu vakukomiti yakagarayo vakataura. Vakazouya uyu ndoona vanhu vakuuya pano. Vakadaidza mwana wavo. Vakasvika vakanotaurana kuti paitwe ripoti. Inini ndobva ndanzwa kuti vanhu vakanga ipapo vakada zvekutaurirana zvakawanda. Ini ndopandakasumuka ndikuti kotiiko ndobva ndaona uyu akuuya akabata mapapu. Ndakati chii chaitika ndakatirai. Zvanzi apa paite rodi yekuti tifambe nayo tichibva nokuti ivo pavakagara vakamhwenga vagara makore vasingadi negunguru racho. Saka amai izwai amai izwai nhau iyi yakatongwa iyi ndokuwirirana uyu aripo sabhuku aripo avaripo. Saka imi amai ndimatidzisa nyaya yakakumwana ndezvandikukutaurira kuti ini ndini ndakati naye mwana ndimazotidzosera payakaini mirai ndezvandakaita ndimakazoti mabvisirei waya saka idzoserei ndimakadaro ndakati ko waya yabvisirwei ndokubva ndaenda kune mwana wangu ndakati ko waya yabvisirwei zvakanzi vari kudati vada kuti tifambe nepapa. Ndakati aiwa vaitanga vanditaurira waya ndakaisa 8 ko vanhu vaifa pane kupi kudhura 8 vana tifamba ndopandakaisa waya. Ndai mamai ndimunhu mukuru churu chakachitaurwa nacho panapa chiri munda mani? Chiri munda mangu inini. Right. Ndo machiri? Ndo kana makaona mugano wacho wandakapiwa naachitengwa tengoyo churu chiri munda mangu achitengwa vakanditi kunogumira kugoronga saka inini ndakagofenza waya yangu ndakadai. Right. Ndauya tiri kuda kubva ndekuti vanhu vokwachitengwa ava ndevanhu vokwamanovana maigano rapa ndiani atikuda kuti ataura mugano wokwamanomano wokwana chitengo nemugano wokwamotsi wanga wakamira sei? Udza mugano wedu nevekwaManomano naChitengu nditsokota tinoganhurana pana aVerywood ana amasimba vari uku ana aVerywood vari kuno naChristopher homwe yachimona miti kuno kwamotsi tokwidzana nyatsokota kupaka tasvika kurodhi yemabhazi kwamaneito alright. Chii chakazokonzera kuti titi mazviyo auye kuno? pane kurooreranwa kwakaitwa asekuru amadamombe pakuroorerana kwavakaitana nanaamurehwa ndo pavakadzi mombe dzenyu dziri kutidyira kuno chiuyai muite sewaya yokuvhara mombe dzenyu havana kupiwapo kurima kwavo kumhiri kwavanoti kumatongo kwavo. Saka pakuita waya paya ndo pavakatanga kudaidzana vachiambuka. Akatanga kuuya ndiani? Ndarazaro. Wakatanga kuuya kumhiri? Ndo vakatanga kuuya kumhiri kuno. Ndarazaro ndesekuru uyu. Ndo asekuru uyu. Okay. Chakaita kuti Lazaro vauyo kwakuri kwokuti pane ukama hwokurorerana. Ndo wakanzi vauye kuno. Ndokubva vadenhana usahwira. Pakatoranwa pausahwira. Saka imi vokwamotsi makagara mune minda iriko. Saka ava vakanogara kunze kweminda iyi. Ndokwamuri. Vakanogara kunze kweminda iyi.
saka zvakanogara kubve kumindei churu chiri kurehwa ichi chiri mumunda chiondo chiri kuti rehwa ichi chiri mumunda chiri mumunda wamatsi mamosi vanotoone dhunduru riri ndofunga nhasi muno uyu ndeke china dare munodzoka musatu asi tinenge taenda pamwotsi imbobvisa $10 seti haudi bvisa $10 yefuel touya paground tosikoona kuti pakamira sei